The Zima First Lady ameuzilia Mnangagwa were fired pamusoro pechitiko chatoona kuti aiwa anokera out a walkathon over our accused kuti aiwa zvamuri kuita this movement muchita a walkathon, did you apply? Tono kuti vakomana vane vachikombeya nenhau iri kuchiridza panhau yana Jameson Timber yatonda vakomana vane vachikepchiwa vokepchiwa more than 100 days varimo muusungwa vangoonekwa vari over a brain. Sanda mina mashuka mudanyingwa pana munobva subscribe like turn on the bell kuti pina vanapa vakomana mu the hero don't go post this picture namuri kuona zvinzi First Lady holds highly subscribed road safety walkathon. Panapa Majara Joseph anouya chipindura achiti selective application of law. Jameson Timber and others were convicted by ruthless Mnangagwa bandits yesterday for holding a private gathering. Who sanctioned this public gathering? Police: did Zim First Lady apply for permission or some animals are more equal than others? Tomashikwane pana bashitara chiti aiwa vakomana ava vari kuita walkathon panhau aiwa awareness road safety. Ndo mashoko ari pana pachiti aiwa zvinhu zvakanaka vakomana vana Jameson Timber vanoonekwa kunzi aiwa vai commemorate the day of African child. Zvinhu zvakanaka, hapana zvinhu zvakaipa zvavaita kana madiscussions avaita aikwanisa kuhama someone. Pana panouya chikombe vachiti aiwa yesterday pakaitika zvinhu zvakagwadza vanhu voonekwa kunzi aiwa vamwe of the 78 vakabatiwa aiwa pa the Afundo gathering kunoonekwa kuti vamwe 46 vanosara aiwa varimo muusungwa vachikepchiwa nethe regime. Tiona vana Amos Chibaya vachireleaswa but kunosara vangu vanenge vakakepchiwa nethe regime. Vaonea panapa pachiti aiwa ko vamwe vari kusara vakachengetewa vane mhaka here, vane mhosva yavakapara here, zvinhu zvinozivikanwa nenyika yesu kuti aiwa those guys they were innocent. Mashoko ari panapa achikomba achiti aiwa munyika yeZimbabwe mawane selective application yemutemo kuti kuno vamwe vanhu vanobatiwa nemutemo vamwe vasingabatiwi. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndangomese section medu, musubscribe or like, turn on the bell icon.